Hello, everyone that is watching at this time of the day. Welcome to JCTV Africa. Today we are looking at this message by Pastor Rusikira. His surname almost sounds like my name. I don't know. My name is Rusike. I'll say name I'm Rusike, and his name is Rusikira. And sometimes people would call me and say, "Are you Pastor Rusike, the one that sings?" No, I'm not the one. And my name is associated with people that sing, people that play football. But anyway, we are going to get into the message. However, I'm going to give a disclaimer. This is a message that I found interesting to me, and I thought I need to share it with you. You can go and watch the full message. It's called Mapiwa Matatu. But this part that was clipped, that is 9 minutes, so it's called Zvindi, Zvei. It's trying to speak to men. So it's mainly for Varume or Vakadzi Varume, in the sense yekuti wasara uri single mother, hauna murume uri kugara mutown. So the other thing is that it's mainly in Shona. So people that do not understand Shona, this message is not for you. It's mainly for my brothers and sisters in Zimbabwe that will understand. For me to try and interpret, maybe it might take me time. So I don't want to spoil the message. Let's jump into the message and hear what the man is saying. So please listen. Nokuti vanokuprofitai nhema, vanokuprofitai nhema. Yes. Nezita rangu. Ini handina kuvatuma izvo zvinotaura. Zvakanaka kurota denga richitsemurwa uri mumba mako. Chiti mai mwana ndarota tsuriarira uri pamba pako. Hazvina kunaka kurotera tsuriarira uri pamusha pasiri pako. Kune zvivindi zvakaita semurume unobatibwa nehope uri pamusha pasiri pako. Kutoita magwiriri. Kutotaura nomukadzi bwana ndamunoona landlord togona kuvabatsira kupenda rumu ino. Toda kala yakati bha. Zoda uri pako. Iyo ndo yavo iyo. Yavanoda. Apa ndiri kutaura nemi because Mwari kana ati zviitweka zvinogona kutoitwa nemhaka inokupa simba rokuzviita. Ende tose tiri pano hapana sina potential yokudaro. Ndati kana zvanetsa step down ende kwakafura mhepo. Undoona kamusha kako. Undoona kamusha kako. Amen. Eka. Ende tinorumbura kanaka even matestimonies edu emwe wechiprofita anopupura. Kuti ita saizvozvo. Eka. Ende nguva yacho ndiyo inoi. Yokuita izvozvo. Undoona kanzvimbo kako. Zvanzi makava anechi? Ane mwena? Koshiri? Iwo noroja. Jesu ari kuti shiri ndi landlord. Ine dendere. Usati wamanya kutoda kubata usati wamanya kune zvomweya. Gava rine mwena. Warinenge rakatomirigwa namai vari mwena baba vanodzoka. Roti ngwe. Zonzi pindai baba. Vana vakwera sei. Imba inovakwa nei? Bhaibheri roti kuvamba kwenjere. Kutya Mwari. Kutovakawo imba kutya Mwari. Ihlavo Mwari nokurespekta vana vakwa. Wakamboona here kuti pane kakau chako kuti andotuka mweya madzinza emadziteteguru anenge akafaya. Isitoziva kuti akafa vana chavanoziva but ngaringomanya necontext yavo iyoyo. Unoziva ukafa wagadzirira vana zvakanaka musha wakanaka nefuma. Panotuka vamwe madzinza vanenge vakanyarara. Kana chimwe mwana ane memory newe kunze kongoona zita rake reseni muri pabirth chete kuti undomudaro
Kuzviri mvura yakatonaya, dai wakasima zvimiti zvako 7 zvichitokura izvo. Unongova munhu. Vamwe vachirera mapichisi wochirera ndebvu. Dai dziri mbambaira idzi. Pamusha. Painonaya unofungei? Inspector imba isiri yako panofidza apa. Kapenda makamuwana because nakaita basa short job. Paimba isiri yako. Short. Iyane denga. Kuona kusanyara kutokumbira churugu kwaenda kukumbirawo churugu landlord chokuvakira imba huku. Idzo dzisina. Ko landlord akatanga wazvivakira usati wavaka pokuisa huku. Kada kuisa marodhi rara chirugu chamarodhi rara mukangotibatsira. Ndiri munhu ari natural ndiri musabata toda kudla zvo. Akutovakira mabhurera ewhite. Ana mumpi yangu vakazonyara kumushako vachigara mutaundi macho havana imba vazoenda kumusha basa rapera. Unoziva unotakura imwe midziyo inonyadzisa kuenda kumusha uko inenge isingazikamwi dhipi zasu. Vamwe vatozivikana mafiriji kuti akamira sei dishwasher nema washing machine. Zotakugwa nerori waigara mumba yekambani. Zosvika kumusha vachivhunza ko ichi chii? Dishwasher kanzuro. Kaya ichi washing machine. Kuti zvipinza muchimba chouswa chamaiguru. Chomukadzi wemukomo womurume. Ende ivo vakakura veseka uyu nomunun'una wake. Vatombonetsi kublenda. Adzoka kubasa wotofara nomunun'una wake wotofara. Votoita mamemories avo ende kudhibhi kuya kwadaistamba. Iwo masara manje 2 strangers. Wasara namaiguru manje. Nombuya wangu manje vanga vari kumusha vaya vakabva kutauni vagarisana manje. Apa mbeva dziri kutofara dzichiona dishwasher kuti hazvanaka newashing machine tawana mokutandarira. 2 days chete totagadzira 10. Totozvarira vana Mwari maita. Saka vaiti mbuya vodla sadza manje vaya vokutaundi vaya. Unoziva choro kunokura sadza rinonetsa. Danga ari mazuva ano ari nani kuti unombotamba nefoni uchinyara. Zvinogara kwakusina foni inenge iri direct humiliation. Makatarisana so. Hauna chokumbovanda uchimbotsvaira kudai. Memakangotarisana kudai. Chakungodzinga nhunzi neisipa. Fair. Sadzi vaiti vakanokora sadza kudai. Unoziva ungonokorise zvokungoataka akazvepodza padzinomusha pako. Nongochiti ukaisa ruvoko kudai. Usati wadzosa wombozvininipisa wesa musoro padivi. Wokukudza varidzi vomusha. Paodzosa kudai woisawo padivi futi. Paokwidza unenge uchikwededzera kuti usafamba distance yakawanda. Kuti unganetsa sadza ravanhu. Wozoriti bombi jana kutsenga ungotsenga zvawaita kwako Harare muimba yekambani. Unotsenga zvinyoronyoro. Zvinombuya vaya vaiti vakavarega vachidero vatsenga vamedza. Zvikanzi rinodini? Kuvhunza test. Rabatana namatemba. Kanzi rinodini sadza? Kanzi rinonaka. Zvikanzi kokurimavo. Noti watukwa. Vamwe wenyu vachatadza kuhwa nyaya iyi vachati vatukwa. Iye nyaya iyi. Mufundisi maireva. Ende zvana zvako zvinoti hurry up zvonzi endei kumombe. Zvondovona nhamu. Zvingomanyiswa nehurukuru zvichibatiswa hurukuru. Inzi bata. Iye vane kamusha kako. Unonzi uri baba muprista unopa mutemo papi pakambani ziri yapo. Iko zvinongosvika pachitoro chavanhu tondonamira mutemo padho. Hati baba vedu vari kudenga torotaura nzvimbo yavanogara. Iwe mwana unoda kuti ati chiwo wakaisa kubhodhi musina musha. Unotobvepi? Unoda kuti akaunhu kasatani kuti unokwayi waingompeya nokufamba pamusoro paya. Harare yose unoigara. Bwana hapana kwanisingazivi mufundisi. Wangoti kamuzuma ndakambogarapo. Kumatapi ndakagarapo 2 years. Kuzimura ungandudza zimura mufundisi. Zimura agarapo chokasvika kuvhunza vafana vese vanosona shangu vaya. Vanhu kutaura mudhara ndikutomuziva. Zvigobetsere izvo. Usakabatanidza mari yaunogegwa musoro kwayi ndigegwa manga ndogegwa kuma $5. Kawadzira pondo izenge. Kasagegwa gore rose chiflati chapfurigwa. Kwayi ndogara ndogegwa kwe10. Valentine pakafiwa navamwe vana baba pana. Maigona kunge muchotana marozi enyu pamusha penyu. Makasima marozi enyu. Murume umbopota kuseriso. Hundovia nerozi raakasima wouya ukupa. Unozonogona kugara kamwe life kanongonakidza une kamusha kakoso. Kokuti unogona kungourayira mbudzi kungodya zvomukati chete wangoshuva chiropa chembudzi yotofa yose. Yose ndashuva zvinyenzi. Ende mai vanhu vavakagara vari pamusha pavo. Une zvivindi zvogara pamusha pokuti munoti svikevo wotanga watarira mumwe murume. Hobvumigwa kana uri uchiroja. Munhu akati svikevo makagara nalandlord. Unoti svikai. Unopedza temptation yekuti svikevo.
kukatisvikaizga ndepako ngatisimbise amo hwedu vakomana kune zviuru kumusha zvokuti ukatohadhiraiko zvino ukati shamwari yendi tobatsirana kusora uchichera uchikanya zvitina mahara kugona mangwanana dzinofuma zitambisa simba paindoita zvokujoga mufundisi to keep fit simba iro dai dzaijoga muganyo rezvidhina dzaide dzine 10,000 vana vachagara muhombodo dzemasoro sekangaroo paindorova 60 dzichida hati paurova 60 dai watorova 1 mita yetoilet regomba reumba kwako dai mai vaikutaurira chokwadi you don't look sex you look stupid isi exercise yakatonaka kukwera uchichera gomba paweekend same calories anobhenewa nokukwera uchitenderera grange nezvimukwidza zveko uchidzokera paimba yakuroja haunyari kunzi mukomana wakuboys guys zero rako kunzi mukomana iyo usati taura unoona matachechi yedu unondinyadzisa zvingoti ndandambosvikawo kwandandakokwawo lendoti kuno wakamira kuti uchaonawo munhu uyawo nezvimazenge zviri papikapu nezvimapuranga kuti murume uchatiwo paweekend ndichatakura ndienda kumusha zvinovuyiwa nazvo kunokuviwa nezvimachikeni nehanduro yepisa tasteering rakadai dzina pamusha mwari ngatiitire zvakanaka vana vamwari muri kundiwa here vana vamwari kuda kusiyira mhuri nhamo right. To those that are joining, welcome back. Yeah. So yeah, ndo nyanga itaurwa na Pastor Rusikira. Ndive ku 7th day Mandara. You can go and check out his YouTube channel on YouTube. Yakanzi Mandara SDA Mandara. However, ndoda kungoti ningoti inini handiendi ku SDA handisi mutendi weku SDA. Ndingotaura kuti I found his message interesting, especially takatasana nevarume vari muno muSouth Africa oro vamwe vari kuHarare kuti hamufaniri kurelaxa, hatifaniri kurelaxa. Some of us we have relaxed and we are not building kumusha, and now the reality is settling in. The other reason why people are not willing to go kuenda kumusha now is because vari kuziva kuti kumusha kwachona hakuna kuvakwa, nokuzviona. So that is the problem. So what I'm trying to say is you need to listen to this message, go and listen to the full of it so that you can get an understanding of what the man was trying to say. I loved what he's saying and the moral of the story. So thank you so much for watching. Please subscribe to JCTV Africa and please go and check out the full video on YouTube. It's written SDA Mandara Mapiwa Matatu. So you can go and listen to that message. I think inogona kukomborera and it's going to encourage you as a man. So nasi changa chiri china chevarume tiri kutaurirana sevarume kuti what can we do? Toita sei kana tiri tongopangana mazano, whether uri kuno South Africa, uri kuHarare, uri kupi, uri kuNamibia, uri kupi, you need to be thinking about building kumusha because it's important for your kids. Nekuti hatina kuuya tine contract yekurarama. Onai zvakaitika dzimwe hama dzedu dzakashayika ku KZN, hama dzakawanda dziri kufira mugwagwa. Vanhu vanenge vaitori nemaplans and maplans there can be cut off. So what is going to happen to your children? Vaka kumusha. Saka tinotenda nevese vanga vari panapa. Hopefully you are going to have a good day. Thank you so much for watching. Please subscribe and I'll see you on the next episode.